Tichiri kuendera mberi tichita hurukuro nemhuri yemwana akashayikwa kunoku. Mwana akazowanikwa after about 13 days ashayikwa. Sekunzwa kwamaita mupart 1 mwana ari kunzi akaonekwa asina huropi, mwana ari kunzi ari kuonekwa asina rimwe ziso uye zvakare asina ruoko. Chitsitsino zvakare chinonzi chakange chisisipo. Izvi zvirega titaure nemuzukuru akanga aripo kubva mwana achitsvagwa kuzosvika mwana ave kumochari. Muzukuru wakati zvako tiripo makadiwa. Sekunzwa kwawaita zvichida chitaura nasekuru wako nambuya yako, mune kakunongedzerana kanowanikwa nemafungiro edu sevanhu handiti. Uye zvakare sekuru wako vachitaura pamwe vari kutaura vachitendera nekuti havasida kunanga vamwe vanhu nekuti vanogotya kupara mhosva pamusoro pechiitiko chakaitika kunyange zvavachita se vachirwatsikana. Asi iwe semuzukuru utongori gwenzi handiti wazviona. Iwe hapana chako chekutaura chiti vanhu vekumusha uko vakazodai so. Tinoba tanyatsonzwa nyaya semuzukuru vazara vako vachikutuka kuti iwe muzukuru izvo wanga kuzvitaurira ichi asi ungoti kaenda nasekuru ndingaite sei. Ndoda kungotiwo sekuru vangu vaite se vazorore murugare handiti. Shoko rakasvika sei iwe kuti sekuru vako vari kushayikwa kwavakanga vaenda? Right. Nyaya yakaitika ndeyekuti indakati ndiri kumba kwangu kwamazala edu kwa Kamere, kuvillage rokwa Kamere. Kwakauya vana sekuru anga ari manheru. Ndofunga dzava dziri kuma 7 kwakatotisvibirei. Saka ndoita hangu ndichiyeresa vanhu ndiri mupostori. Saka vakangouya vari 6, vanga vari 6. Vachiti hatoda kushandirwa madzibaba, taita dambudziko. Ndikati no, vana baba kwasviba, handishandiri vanhu kwasviba kudai. Saka pandakangotaura mashoko ayo, vakaramba vachingon'eya kuti madzibaba tibatsirei. Ndobva ndati kwete kwasviba. Kusvika sekuru wangu avadiki ndobva vabudikira kuti ako Muzaya unondiona ndinani? Ndikudai ndikuona handikule benji kule benji boy here kanzi Muzaya pakaipa. Kada manje ndini kana kwasviba so alright sekuru andi timbononamata. Ndobva ndaona sekuru ndobva tambononamata paya padarechi iroro remwana. Ndobva tanamata. Chibva ndangoti ndobva ndavari fair kuna baba Boni kugokwe. Chibva ndati asekuru zvadai kwasviba ndagara ndirori handinayo. Chibva ndati asaka handei tinoona nhau dzemwana senhau dzemwana ndatodzinzwa nhau dzekumba idzi. Kana zvatodai nyoka hura idini haizvirumi. Kureva kuti matare ese emwana handigoni kwaita ndasekuru wangu ndepamba pangu. Kudaro matare hamukwanisi kudai. Asi munotaura kuti mweya une zvakanga kuratidzai pavarika. Aiwa ndakangotaura navo vakangonzi ngavaende kuna baba Boni. Mweya ngoni dzakati ngavaende kuna baba buda mazviri. Okay. Ndobva tabva paya. Ndobva ndati handei ikoko kwakune mwana. Ndokuya nerori ndokusiya rori paklinika. Ndobva taenda pari kunzi panga pane mwana. Tatina sekuru aiwa makaenda kumuprofita. Aiwa usiku. Usiku okay. Saka tasvika ipapo painzi pane mwana. Mwana pamba. Kwete pamba. Sekuru vachitaura vari kuti mwana akanga ari ana gogo kumba. Gogo vashaya mwana, gogo vari kunzi vakamuka kuseni kuma 6. Vakaenda ku next door. Ameno zvavaida. Ivo vana kutaura kuti vaidei, asi ndakazozvinzwa hangu ndazosvika ku next door yo ndine mapurisa. Vakadzoka pa next door vakazoenda kumwana wavo futi vachinodaidza mwana. Pakaenda ku next door vakasiya mwana vari vakamusiya panza ari mubranda achidya. Vakadzoka vakana mwana aripo. Vakabuda vakaenda ku next door futi. Pakadzoka vakana mwana asisipo. Ndo mataura aita gogo. Hangu andisanda svika kuna ya gogo. Sekuru vakati mwana ari kunzi ashayikwa anga achidya sadza. Vanhu kuna mai vati vamuona pane zvitinha paripo paida kuvakira sekuru pachidongoso. Akati anzi anga ari pachidongo panapa ndo panga achida panga akamira. Akadai maoko akapeta maoko. Tikati sekuru zera remwana wamuri kutaura kuti 3 years. 3 years apeti maoko kudai zvezvichishura. Asana mbona 3 years inopeta maoko kudai. Akati ndo papa pane mwana tikati alright saka zvino usiku. Mambotarisa tadi kumbotarisa mahlahla umu. Saka nguwa yandakati uku kune zvikoronga handi kuzvikoronga zviri uku. Sekuru vakati uku hatitarisi uku vanhu vatsvaga. Kwese uku hatisaende. Tikati kuti tadi kumbotarisa zvanzi apesa pa vanhu vatsvaga pa. Sekuru vairatidza kuti zvokutsvaga havachadini. Havachadi. Tikati alright.
Saka zvadai chirega itidini tione toita sei kukachena vanhu toona toita sei. Ndakabva ipapo ndobva ndaenda kwana sekuru kumba kwa sekuru. Ndo patakatanga kumuka kuseni tichinotanga kusangana nevabereki tichitsvaga mwana. Kuseni kwo kwandakasvika ndakawana vabereki vachinzi vaenda kumapurisa kugwanika. Saka ndakatotaura nasekuru kuti sekuru nyaya kuno kumwana anza asikuonekwa chichi zvikanzi ano tina hama dzedu dzimwe dziri kuGweru maCID vakati ano kana kuri kokoko zvakadaro marini kuti mutsvage kuti kana kune mota dzasvika mutipa namba dzemota totsvaga matogedzi kuti dzange dzingaa dzadarika matogedzi mangani mota idzi dzafamba sei dzingangodaro dzatora chi mwana. Ndobva ndasvika kuno ndikatanga kubvunza vabereki ako mwana ndakatanga kubvunza gogo wakatsanangura mwana mafambiro ake ndikazobvunza severe kwakaenda mwana vakatsanangurawo mashaikiro aita mwana mai wa mwana ndikawabvunza vakataurawo zvavo. Ndikaona kuti mashoko andiri kuwana apa inini ndatowa mudiki mari ndikati ndiri muzukuru handisi mudzi wemwana. Apa muri kuti mashoko aitaurwa pano neakataurwa kwaasevere neakataurwa namai vacho akanga asinga aiwirirana anga asingawirirana aita sei zvakazota mazoona kuti apa ndaita mudika vepanapa vakataura kuti mwana tapa mwana kana naye kumiri zvataachida kuenda kunhamo sekutsanangura kwavaita ndizvo vekumiri vakati mwana ndakamusiya achidya sadza. Ipapo ndini ndakaita sekuti ndakada kukakavadzana navo chiti gogo zvamaisiya mwana achidya sadza imi muri kuti mumba mava mune munhu apo muchiti munhu anga ari mumba musiya mwana muchinotsvaga munhu kusara nemwana makadini kuti munhu ari mumba atore mwana ndomubvunzo wandakazobvunza. Vakati ndida kuzvifunga ndikati mimi chizukuru chinofamba ko makadini kuti muchienda pane kidzidzo mukati muzukuru wanga wande muri kuti chaifamba kubva pano kunosvika uko makadini kuti chikuteverei muende nacho. Vakati ipapo handina kudini handina kuzvifunga matauro anga akuitwa ipapo ndega ndatoine fungidziro dzandada kutofungira kuti matauro akuita vanhu ava hapana chokwada. Ndopandakati pakuda muridzi wemwana azonzwa nhau dzacho kuti idzi dzakuda mwene wadzo kuti anodzidzeya sei. Kusvika sekuru vaya ndavafonera ndavari kusasvika vati ndakukwira ndakuuya. Sekuru vauya avasati vauya takabva taronga kuti hazvata nditiende kwababa Boni ngatironge tiende kwababa Boni. Tiri mukati mekuronga kwaidiwa mari takataura nevemota wemota wokutanga akati nditsvagirei 40 US. Vanhu vakazotaura nemumwe akutanga akati pay 40 agaragara akakwidza akati ndoda 60. Saka tikapedza taura sokuti watakatanga kutaura naye mukomana wokutanga angati inini handigoni kuenda nevanhu ava ndaenda navo kumapurisa kuenda kwandaenda navo kumapurisa vanditsotsa nezuro vanandipa mari yangu yakakwana. Saka kana mazoshaisisa mota muzoya kwandiri. Saka uya azoti 60 ndikati ngatimonenga uye watatanga wamatsotsa uya ndizotaura naye inini muzukuru wangu otitakura. Saka mukomana uya tiri mukati mokuti tironge titaure naye zvinhu zvacho hazvina kunyatsozobatana kuti tinyatsowirana nevanhu kuti tiende musuwo kwaBhoni. Svika ndaona kuti chero kwaBhoni kwatiri kuda kuenda sekuru baba vemwana vanofanira kunge varipo. Saka ndakabva ndatanga kupopota ndikati sekuru maitiro enyu haasi kundichenera. Kana nanhasi ndinoti kana sekuru vese hapana anondichenera pakati pavo. Ndikati muri kunzwa kuti mwana haapo muri kuramba mugere ikoko muri kurevei. Chii chakanyanyokosha ikoko chamuri kuita chinofura mwana ari kushaikwa. Kusvika sekuru vaya vauya takarara ava mangwana acho ndopakazobudira dheri kuti tichienda kugogwe. Ndobva tiri murodhi kuti tinogadzira kuti tizotora vanhu kuti tiende navo kugogwe. Ndobva tasangana nakansela. Kansela akabva ati comrade muri sei hatomborisana zvakanaka naye kansela. Kansela akati ko ndauye mwana tikati kansela titotsvaga mota izvo tatoora imi zvatotifambira zvimwe mungatibatsira akati alright hapana chinetsa vabereki zvinhu zvidiki diki handei kupi kune vanhu. Ndobva tauya nakansela pano kansela kaya akataura nevabereki akati saka takuenda kupi kumbonotsvaga mwana. Iye anga ati tiende kune vamwe vari mukati padhuze dhuze akati izve padhuze zvakunetsa kuti inhau yazara nzvimbo zvakuda vanhu vekure vasingatizivi. Takatenderana vabereki vese vanhu ndobva tapinda mota takuenda kugogwe kwababa Bhoni. Ini ndandisina phone number dzake hapana munhu anga ane phone number dzake taingozwa kumasoro kwake chete. Tarova tasvika kuyaona baba Bhoni. Baba Bhoni vanoshandira nechina vanoshandira China. Friday vanenge vakunamata vashandiri vanhu neFriday kazhinji. Saka vanoti vashandiri vanouya nechina nhatu dzikakwana vakunamata. Tasvika paya saka takatoita zvokutokumbira kuti vana baba nyauyi kuti ibude zvakanaka zvina tikumbire kuti tishandigwe nokuti tikasakumbira murume zuva rai kushandira ndira nezuro. Ndobva ndataura nevadare ndikati tinokumbira kuti tibatsirwe tine dambudziko redu
dai vakati alright ndikaiti kubire muprofiti ndobva tora muprofiti vaenda naye padivi ndobva anotaura naye tina kunzwa mhindu iri muprofiti akavangosvika vakati vana baba gara iyi ndobva tagara profiti ndobva tagara paya profiti ndobva asumuka akuita basa rake ndobva angoti taurei akati nyaya iri panapa ndobva ati vana baba itai mutero ndobva aita mutero mwaita wejira chichena chi akati kune nawe mvura ichanaya chichi saka regai ndingoita tichimhanya ndobva nyaya yakatanga kutaura muprofiti akasimudza gogo akanongedza gogo vaitosvika vasati vapinda pamasovi vachirisa apa adzi gogo imi mwana ari kupi ndofunga ndigogo ndisisi vagogo vepano mwana ari kupi gogo imi ndobva vanhu atamirira paya nhau dziya muprofiti ndokutanga kuprofita akati mwana uyu akachekereswa zvaakachekereswa mwana gogo mwana ari kupi ndobva asiya gogo vaya ndobva asatanga kutaura nagogo vekumiri kwakanga kune mwana akati gogo imimi nyaya yemwana munoiziva pane vanhu vamakasanga anditi pamba penyu pakadai musha wenyu vhuranda renyu riri kusaidi uku gogo akati kanzi mwana ngagera apa zvikanzi imimi makabuda mukaenda apo pamusoro apo kanzi mukadzoka mukakwidza pachikoma zvikanzi kanzi ya pamakadzoka pane vanhu vaviri vamakasangana navo vakanga vane masafety shoe gogo vakati handina vakati vakazotanga ndakasangana munani namene munhu vakazotaura paya zvikanzi vanhu ivavo ndo vakatora mwana akatorwa gogo vanhu vakatora mwana vakamhanya nemwana vakakwidza naye chikomo vakadai handiti pamakabuya imi mutsvaga mwana imi uyo muroora handi mwana wakamunzwa achichema muroora akati ndakamunzwa achichema sitesi kuti akavharwa muromo aichema kumahlahla ndakamhanya ndikanotsvaka ndikamushaya zvikanzi iwe wakamhanya kusina mwana kwaichema mwana asi kwakaenda kanzi raita vana baba toda kukutaurai pane mwana akaurayiwa munosvika pachikomo pane chikomo munosvika mokwidza chikomo akatirayira nzira yacho kati munobva apa modarika nzira hombe mokwidza chikomo pane karodhi kanotena kadai mukasiya motora kanoenda kumabvazuva mokwidza nakumoenda kumupata kana masvika kumupata moita senge munodzika pane chiuru chine zvimahlata zvakaremberera mvura so chine matombo ndo pakaiswa mwana izvezvi asi mwana haana ruoko zvimwe izvi haiwa munongosiya zvakadaro haana kutaura angoti mwana haana ruoko saka tatsanangurwa nhau dziya muprofita aingotaura mazita evanhu akataura mazita evanhu akawanda akataura ana bhule akataura vanhu vakawanda vakomana vaingotaura akazopedzisira kuverenga mazita evana vasekuru kushakirwa nemwana akavaverenga kuti niki saka zvai zvakaita sekusangana zvokuti vanhu kunzwisa kwacho vamwe vangasingasinzwisa because mazita akaiswa papo akawanda akazoti munhu ukaronzesa mombe yako ukarayira munhu kuti aende kumombe iyoyo anotiona mombe iyoyo achitenga akatenga mombe atengesa mombe ndiani vanhu vakati muridzi wemombe saka vanhu vakabva muprofita akazopedzisira akati anonzi edi ndiani akasiya zvakadaro asi vanhu mazita avo vaiwaziva akati anonzi ticha baba tafadzwa vanhu mazita vaidini vaiwaziva but hapana munhu aitaura kuti ndini kana zvakazvoda izvozvo takabva vanhu vakudzoka nekuti tatapiwa gwara rekuti mwana ari pakati makaenda kupolisi tichienda takaenda nekumapurisa egokwe pakudzoka tikadzoka futi pagokwe mapurisa kwagokwe akati kansela akati ibvai tobvai mati pamota inotakura bhodhi mapurisa akati michienda mutanga manotsvaga munhu kana mamuona mota inodini noto ndobva tauya zvedu ndobva taenda kugwanika pesire kugwanika kuna Mr. Muza ndiye aripo member judge wacho ndobva tabva paya tatora ati pamupurisa anonzi Sandi ndobva taenda naye tiri munodhi kuenda uko taimhanyira zuva ranga rakuda kunodoka saka zvakaitika zvokuti mota yedu yakabuda ikatoratidza kuti yanga ida kutotipedza chaiko papa asi hatina kuzoita problem yakakura kansela anoita zvechivanhu akati takunokutora izvezvi takuya kuzokutora izvezvi paangopedza kutaura hatina mbofamba kana 5 meters asi ma 7 meters mota ichibva yatenaira kumabvazuva ndobva yapotsa kura muti ndobva yateresa mbijana so asi yakazofonyoka pazasa zvadaro paya vanhu vanga vakuratidza kuti papasina rimwe unenge wakutoona kuti vanhu vanenge vakumira vaviri uona kuti vanhu zvavakuita pachina chimwe cheta mota tikarwisa mota kusvika taibvisa ikabuda tikasvika kumashopu tichisvika kumashopu kune vakomana vakatiza
Mapurisa akaburuka ipapo akambororo mafana nembama ipapo kanza tiza ndiana amene wafana mazita awo ikoko. Ndokuenda pamba pemneba papa ne mwana ndokutena ipapo ndokusiya mukombe yedu ipapo. Ndobva vanhu vataura kuti anoti akuenda ndobva tanotanga kufamba mafambiro ataudzwa. Tasvika paya pakaitwa zvakaitwa vaita kunge zvechivanhu. Ndobva mukomana uyu mubhudhi watiti angagere panga akanogara eigasi apo. Saka kugara kwangu akaita pakataura ndobva kwachitaita ndobva chaya chamumhara apa musoro make. Ndobva chasumuka ndobva chaenda papa pane mwana. Ndobva chasumuka ndobva chakwidza ndobva chadai ndikati kachitevere ndobva chafamba pane apo. Ndobva zvatanga tazviviri. Ndobva zvatokonfyuza vanhu. Ndobva tafamba tatevera rodhi dzatarairwa. Tiri mukati mekutsvaga takusvika paifungirwa kuti pane mwana patatarairwa nemuprofiti. Indakavingwa nemupurisa. Inini handina hangu shoko rakandakadzwa. Mupurisa akanditi madzibaba kuna namai apa kuna amai vati vanhu vadarika pane mwana. Saka nyaya yacho ini yakandiremera kuti tingavabvunza sei ana amai. Mupurisa akati pana mai apa papana namai ani. Vanga vakawanda. Kubva vasikana ivai pano nevekumhiri. Chachiri chaunga chavanhu kuti atati wandei. Saka ndikazama kuti vana mama ngatibatsirane vanhu vakaramba vakangonyarara. Asi shoko rokuti mwana vanhu vadarika pane mwana ranga radini rataurwa. Ndokutsvaga svika ndasvika pamwe pakaita wema. Ndikati pano varume pane chanhuwa pano. Ngatidaidze ndobva tadaidza vanhu ndobva vauya vanhu vese vakanzwa kuti pano pane wema. Tikati anogona kuita mwana. Tatsvaga papaya vanhu vakati pane howa. Takazongobvisa kuti howa watakainzwa kunhuwa. Svika mupurisa watati naye akashatirwa akati vanhu vese garai pasi. Ndobva atora zihlahla so akati pano takurwa vana vabereki pano. Kusvika chokwadi chidini chibude. Taurai pane mwana. Nokuti iye anga anzwa vanhu vachitaura kuti tadarika pane mwana. Saka tadaro paya mupurisa akati madzibaba ibvai kansela akaramba kubva. Vanhu vakataura kusvika hana kuzorova vanhu. Asvika vanhu vakaratidza kuti vadhiniwa. Vanhu vakadzokera kupi? Kwakune mota. Tasvika kwakune mota ndopatakazoenda ndopakasvika gogo kuseni vaya vanga vane mwana. Ndopandakazoenda kuna muzukuru wangu ndikamubvunza ndikati chii chiri kuitika nawe mwana. Muzukuru wangu yairatidza kuti nyaya idzodzo hasi kuda kuzipinda. Vanhu kana vane chavanoziva havadi kupinda zvinhu vanozva kuti zvosvitsa kure zvokuita witness. Akanditi gogo ava vauya kumba kwangu vakauya kumba kwangu vachizokumbira ufu. Vachiti kumba hakuna kana ufu. Ndikati saka gogo ndozvavaitya kutaura kuti ndaenda kunotsvaga ufu. Saka ndega ndakazodzisanganisa nawo ndikati gogo vari kuti vana vakarara vasina kudya. Vozoti kuseni ndakapa mwana sadza ipo papa pasina ufu. Ndiye ganda ndakusanganisa nawo idzodzo kuti apa pachina chokwada. Saka zvadaro mapurisa akabva aenda. Sindobva tabva tadzokera. Taida kurara pamwe chete panapa. Vanhu vakazoti mwanoenda kumapirisi mwari kudini. Ndobva ndaenda kwasekuru. Ndanorara kwasekuru kuseni. Ndamuka ndikati kule ngamuke tindi handi kanza kule vako havapo. Kule havapo. Si vakule vamuka akatomuka usiku vachimhanya kupi kumapurisa chichi ndikati sekuru havaimuka usiku. Ndo baba vemwana. Sekuru vamukirei usiku. Ndikati but kule vandimakisa. Tauya kuno kutagara. Tatsvaga mwana tadini sekuru vangaone kusvika nguva idzodzidzi. Ndikati munafirwa. Tinogona kutaura kuti munhu aripo pamwe afunga kusungura kana kusungirira. Pamwe pane zvaafunga. Ndikati ngatichifonerai mapurisa tinzwe kuti zveshuwa munhu ari kupolisi tinogona kurelaxa kuno kutoita nhamo mbiri. Pakaita umwe muneighborhood anga ari panonzi Moyo. Akati anondiri namba dzamisa Matema ndikandifone. Ndobva afona. Achingofonera mupurisa akatanga kukonana. Undifonera undisa please ko hauzivi kufona haukwanisi kufona akatanga kukonana vanhu vaya zvakandinetsa kuti mapurisa vakukonana. Iwe tazibasa usashandisiwe nevanhu. Mupurisa atanga kupopota. Ndikati comrade ndipe ifoni nditaure nemupurisa. Aitaura chindevera kujani baba kona atanga kupopota mupurisa. Ndikati no nyaya iri para kuti toda kunzwa kuti baba Benji vari kuzwa nzuno adini unoda kuvatsvagira chii. Ndikati no ndikanzi ima musi mapurisa siyai nawo idzodzo.
murume atochinga apo anga kwauya mambo akati kana makundikana kuwana mwana itai kuti baba vemwana vauye ndikupei vaprofiti nenganga dzangu vakubatsirei ndichifu. Saka ndo zvataita kuti batire sekuti tizoiti vari kupi kana zvaramba toenda kunani kuna chifu. Saka pakaratidza kuti mupurisa nyaya dzaakazoita ipapo kana nendega ndakanzwa muviri wangu sasaiti zvakanaka kuti nyaya idzidzi dzinenge dzine nyaya. Polisi ndiyo yatiroti ndiyo inotivhumbamira, ndiyo inotitakura, ndiyo inotichengeta. Kundo yakuti chinyira futi pano kuti titotsvaga munhu ashaikirwa nemwana ivo votipindura vakadai gari kule ndovauya. Ndipo vakazoya kutaura nhau dzakawanda mupurisa weyanga achiti vanhu vaya vada kuzobhadhara nyaya dzakangowanda wanda dzanga achitaura idzo vakadzidzwa vari vega. Achiti mupurisa uya akataura nasekuru avo panga achiti vaiti vada kuzobhadhara mari dzefaindi chichi ndedzesekuru vaiudzana nemupurisa vari vaviri achiti ndopataida kubatira vanhu. Tikatamba nje kule mimi mabhaiza musingafaniri kuenda musina kundiudza usiku kuda mandikukudzira kuti mzukuru ndakudi ndakubuda. Tikati sekuru kana murimi vakabata mwana munopinda imi chirona nhasi ndikuti sekuru kana vane chekuita kumwana ngavaende kana ana sekuru vanochengeta vana ngavaende akabata mwana ngaende. Tataura paya na sekuru paya. Saka zvakaita kuti tironge futi second trip yekuzokera kumuprofiti nababa Boni. Saka patakadzokera hatina kuzodzokera takwana semukwaniro watatakaita. Tichisvika kuna baba Boni vakatiti baba makatangirwa pamakaita zvokunotsvaka mwana vanhu vakazofundana vakachinja mwana. Mwana akachinjwa izvezvi pari ari kwamazala hedwa kunzvimbo yaicherwa goridhe so muzvimakomba dhuze nezvimakomba ndopakandwa izvezvi. Izvezvi chiregai kunotsvaga mwana. Izvezvi ndiye zvandakutoita kuti muone mwana. Izvezvi pane zvandatoita izvezvi. Muchisvika so mwana nhasi munowana mwana asi mawana mwana kugwava muri kunovharirwa hanzi 40 chakuti yezi. Kuvhuche mukasvika kuvhuche pane chirwizi apa moyambwa chirwizi pazvimaini apa ndipana apa tikati topaziva ndikwana mukandla kanza ndatobata mwana ndabata vanhu vauraya mwana ndatobata mhondi dziya. Tikati mukasvika ipapo pazvimaini apa panyama chena apa pane munhu aripo panyama chena apa muzenda ndiani ndio muprofita achitaura kanzi papa pane munhu akauraya mwana. Saka munhu akauraya mwana ari kunyama cheni nepamagrosa makombi apa pane munhu akauraya mwana papa. Magrosa akambotaura zita raGivi ati Givi ndiani akati zvinhu zvakaitwa nevanhu vari kasyndicate vamwe vaitira zvegoridhe vamwe vaitira zvemabusiness. Saka nyaya yemwana ikai ndikutoti mwana matomubata pane D4D akauya yesilver ndiyo yakatora mwana mapatse mwana akaenda kukadoma. Saka nyaya iripo ndekuti ndakutoita kuti mbavha dzidi dzibatwe namba dzemota idzo ndobva dzidaidzira kansela akuti ndadzikanga mwangu akazitaura kansela namba dzemota ndidzi D4D yakauya yakatakura mapatse mwana. Ndakangoti ndezvevaprofiti neng'anga. Vaprofiti neng'anga vanotaura chokwadi zvimwe vanonyepa izvo zviripo izvo tofanira kuzvitambira sezvo kuti vanombotaura chokwadi vamupotsa tikati zvataugwa. Saka pazvavangotaura zvakadaro tichingosvika mumamota dzedu phone ndini ndakatanga kurisiva message. Mwana wangu akabva asenda ndaona message asenda ati baba kune mwana wanikwa asi wasekuru here. Tinokutaura nemuzukuru nenyaya yekushayikwa kwasekuru vake. Sekunzwa kwamaita takambotaura nababa vakapawo nhoroondo yavo vachiratidzawo zvakare kuti vakabatikana. Muzukuru akanga aripo kubva pazuva rekutanga ndiye watiri kutaura nayo achitaura mafambisirwo akaitwa nyaya. Sekunzwa kwamaita vanotivo kuti mwana azowanikwa kana kuti vapiwe gwara rekuti vaone pane mwana itsanangudzo dzakabva kuna madzibaba Boni kuGokwe uko ndiko vakanzi aiwa zuva rekutanga pandakanga ndakuudzai kuti mwana ndopari makatangirwa chiregai iye zvinezvi ndiite zvandinoita kuti muwane mwana. Sekunzwa muzukuru anga akutaura kuti mwana wake akabva amutumira message akataka kufona kana akatumira message ndaona missed call ndobva ndazoona message achiti baba kune mwana wanikwa kuno asiri here wasekuru badi akagurwa musoro. Nzasi wakagurwa musoro ndobva tasodzoka takangodzoka.
tatese sekuru ndobva tasvika kuno kana kansela ndobva taenda kugwanika mapurisa akati hazvichaiti kuti tiende usiku huno isi tatofonera CID yeugoko kuti zvakunzi mwana hana musoro vanhu vasasvedere padhuze kana kubata tomira CID uye izoona kuti zvimire sei saka ndopa vakati kana CID kakasika utogona kungouya tozorara ikoko mimi chiendaye munorara pane mwana mune vanhu ndopatakabva nasekuru tasvika kumba sekuru akati no zvekuti adini kusaenda ngati asekuru atirege kuenda tisu varidzi tofana kuenda tonoona chii chaitika takaenda tikasvika pamwana takaona kune vanhu tikadzika paya tikanoona mwana chimiro chachine mwana ndo chakaita sekuti shamisa mwana angaita sekuti angade chimiro chiya chekuti zvinoitwa nguro yakapariwa zviya akachena so achiratidza kuti nguva idzodzo haana kukanganisika asairatidza kuti mwana achangobva mvura yanga yati sererei zvishoma zvokuti mwana apachena saka anga achiratidza kuti chimiro chake anga achionekwa zvezvaari ndobva tarara paya kuseni zuva richitanga kuda kunobuda mapurisa ari murodhi yekuuya ndopakaratidza kuti mwana akutanga kuratidza kunge kakusvava skini yake yaye akutanga kuchururuka mvura akutanga kukanda huma akatokanda huma kuseni manheru anga asinganhuwi usiku hwese saka paakakanda hwema ndakati sekuru nzwaika mwana zvaakuita taurai naye sekuru ndobva vataura hwema uya ndobva vaita sokumira saka ndopakazouya mapurisa auya ndati padhuze chida kuona kuti zvimire sei inini manheru acho ndambotaura ndikati mwana uyu tiri kuti hana musoro mwana anogona ngane musoro unogona nguva futsura nemadhaka apa pane zvichi zvimarararara kana vati hana musoro mapurisa auya kuseni vamusandura kudai vakuchera paya vakaona ndaiti mwana akaiswa ndiro musoro ndaifunga kuti ndiro because chidehanya chacha chakadaiso ndikati kumwana uyu paabuda pane ndiro chiichi izokutsemurwa kwakaitwa akatsemurwa apa kudaiso chikadai changa changobata michanani apa akatsemurwa chikaita sendiro kudai cheurozvi saka ndipo patakaona mwana achibviswa paya achisandurwa kuti atadzwe mudenga anga kudibira pasi akatarisa pasi achimutarisa mwana uya achiona chinhu chandakanyanya kutarisa maningi ndakatarisa kuti ane rurimi here ndikaona kuti rurimi riripo vanga rakatopeterwa rurimi vakadai pasaidi maziso ndakangona rimwe chete rimwe racho handina kuriona pamwe sekuti mwana anga akuita kunge adidi ruoko runoratidza kuti rwanga rusipo pakushayikwa kweruoko ipapo pakundinetsa nokuti pane mamwe mabhonzo atakazoona maviri marefu so hatina kuziva kuti ndeepapi takazoanongera tikaisa mukofini gumbo ranga rakagurwa neapa nenhengo dzake dzakavanzika dzaratidza kuti papakaita kunge kakudyiwa kana kudamburwa izvozvo ndo zvinhu zvakatijekera kuti tione kuti mwana uyu papo pataimuona munhu kana achinge atorwa nemvura achifamba mvura anopariwa nezvimwe zvinhu airatidza kuti hapana kana paakaratidza kuti akarovera kana kuparwa nezvimwe zvinhu muviri wake wairatidza kuti izvozvo ndo zvinhu zvikuru zvatakaona pamwana ndobva tatakura mwana uya ndobva taenda naye kugoko kana sekuru akatakura ndikati ini goko handisi kuenda nokuti handina mari kuti ndiende nasekuru kugoko iye zvino ana sekuru 2 padwa mari dzemota apo ana sekuru vacho havana mari saka ndichitorega nditsvaga mari ndozotevera ndobva ndasara ndatsvaga mari ndobva ndataura nacoordinator yarapa ndiani motobheki ngati shamwari ngatitevera vanhu vaya ndobva tavatevera takazovatangirayo vadai kuzuva ndobva tanovamira pavo vanhu takazoenda navo kugokwe tikanosvika kuya mwana akaiswa mochari tiripo tikanosiya mwana mumochari saka ndonhau yedu yakaitika ndobva CID ikatipa nhamba dzayo kubva musuwo tina muza aya tiri kutaura naye pamwe 2 days 3 days tofonera naye tichitaura naye achitiudza kuti ai zvino zvadai ai zvino tikumbodai zvino zvikudai zuro takatotaura naye akati no tinoda kuti tiwane mari yekuti mwana anotariswa kuti chii chakaitika kubulawayo saka hamene semuzukuru kuti nditi sekuru vaya vangaite mari zvinhu zvakaoma zvikati tizame kutaura nakansela kuti pamwe angatibatsire kuti tiwane mari kuti mwana anotariswa saka ndo mataura atakaita namuza nezuro saka aitoda nhamba dzakula manje pakule panonetsa network akati mondipa nhamba dzasekuru pana panhamba dzawo ndichadzione
Saka kati kana mwana azoenda uko kunzi uko kwakusina madokta chichi ndo matauro amuza. Saka toti mangwana mwana ari kudi kana tangoita zvinhu mwana akutoenda kunotariswa kuti chii chakaitika. Ndofunga ndo mafambire nawo zedu ndo pandinozi. Imi pamakatanga kufamba maitanga ni mhuri yekwanga kuine mwana tichiinda kwa profit. Muchitanga kutsvaga mwana. Ya pakutanga kutsvaga ndakawana ni vanhu vatanga kutsvaga. Asi vanhu vane mutauro wavaita vachitanga kutsvaga. Pandakasvika inini vanhu vaiti vakanotsvaga mwana vava vega sekuru vemuzukuru veukumhiri vasasaendi vachiti vati indatadhini waisantambudza kuti muzukuru nyarasikira kupi kunzwa varadza kuti vaya sekuru vakatombogara kumba kwavo vasingatsvagi vanhu mwana vakazodzi nevanhu ava ndobva vazouya vajoina ikoko kwana sekuru kwaigara mwana kune vana bamunini vanga varipo ndivana baba vemwana zvakare nokuti vamwe chete nakula ndivana kula vangu futi ivavo pakutsvagawo handina kubvira ndavaona ndikadzamana ndabvunza kuti ko vana sekuru vacho vana bamunini vari kupi vamwe vakati apa vari kuhla mapurisa vane nhau kumapurisa kupano hapana mapurisa ndo zvakaitika ndo zvatakaona kuti vanhu vaitsvaga iwo sekuru vakazopedzisira vakutsvaga taakutsvaga navo zvokuti vaitoona kuti munhu mukuru ashungudzika nagogo tikatombopinda munhu tichinyurira tichidini chingodzika tichitsvaga. Saka gogo vekunangwa nemuprofita pakawanikwa mwana vakati chii? Havana chavakataura kwandiri handina kunzwa shoko ravakati vakataura. Sekuru ndo vandakanzwa vachiti uyu munhu akaita izvi chero ari mwana wangu ngaende kupi kujere. Ayo muromo wavaitaura kuti akaita izvi chero ari ani chero ari mwana wangu ngaende kupi kujere. Sekuru muromo vaiutaura mashoko andakanzwa. Asi ambuya hapana zvavakataura. Asi vanhukadzi vanenge vari kudivi ravo vana baba vari kudivi ravo. Saka iyo nharaunda ine ndimunogara kunoku chituke chakamboitika here kune nyaya dzekupondwa kwevanhu dzakamira sei tichingotarisawo zvedu in general? Right, ya mundi munomu kuvapo dziripo asi dzemutoo wevana idzi handisingazivi kune vamwe vana vachiitwa zvavari kuitwa izvi hakusi kutanga kune kutanga ya kutanga uko vanhu vanosiurayana ya zvishuwa kuno kune vakomana vanopondana vachiuraya vanhu vachidini zviripo ndiro vane munomu dziripo asi kwete zvekutora vana vachiita business sezvaitika izvi kuzvitanga hameno kana vachiitira kumasango kusiri pano. Saka semuri hamunadzokera madzibaba amunhu kuti munoti baba Boni takazodzokera tichinovaudza kuti tawana chi mwana tamuwana. Baba Boni ndo pavakati aiwa kana mawana mwana zvakanaka inini chirega ndite muteuro wekuti mbavha dzidini dzibahwe ndo patakaguma muteuro wakaita vakati ndichaita zvandoita kuti vanhu vava vadini vanhu vava varege kubahwa vachabahwa chete ndio matauro avakaita. Ndanzwa sekuru wako vachiti mwana haasi kuzoradzikwa vachikunun'una muri kuti chiise muri? Ya ipapo sekuru ndaita sokuti ndavasora zvishoma ipapo ndinofanira kungotaura chokwadi sezvazviri. Baba tezvara ndibaba tezvara vatadzi vanotadza mwana. Baba havataurwe navo vachizvinzwa kuti baba matadza chero mubereki wangu chaicho handigoni kumuudza ndinopotera sekuru mamwe mashoko avasvitsa haanyatsoratidza chivanhu chakanaka kana kuremekedzana. Zvishuwa sekuru vanga vakaroora pane nhau yavambotaura kuti fuma tiri mukati mekutsvaga mwana tichida kuenda kwaBoni. Vakwasha vangu vana sekuru vakwasha vatezvara sekuru tezvara mukwasha wangu baba Yunisi vakaenda takaenda padivi vakataura neni vakati baba muri kuona nyaya iri pano sekuru yenyu baba Benja vakatora mwana wedu 3 years havana chavakatipa apa takufamba rwendo futi takutsvaga mari tisu sekuru wenyu havana here chavangaitewo semukwasha asinawo chaakatisirawo vachitaurira kusaidi rani rasekuru nokuti ndini ndandakavamiririra. Vauya sekuru ndikavaonesa ndikati sekuru mwana wevanhu angotorwa ndazvarisa kwakati ndine mwana kunzi uri mukwasha unenge waroora. Saka sekuru papapa imi ndimi makonzera rufu rwemwana izvozvo ndakavaudza ndikati chakonzera rufu rwemwana ndokuti imi makatora mukadzi makambomurambirei mukadzi wacho
uyezve imi maramba mukadzi makani kutora mwana wenyu mukagara naye. Izvo ndaiva kweshena sekuru ndichiona nemamwe mahistory ekuzoona kuti mwana vakarara vasina kudya ufu wangu wakutsvagwa kunext tokuratidza kuti nzara yanga iripo kutambura kwanga kuripo. Saiko ndavapesera ndakuita sokuti sekuru ndikuti sekuru apa one mune red robot pane kutadza kwamakaita chero kuri kuroora maifana kungobvisawo muroora mwana wenyu mumutevera muchimuriritirawo nhasi wadlei mwana wangu nhasi wadlei. Pandavatsigirawo pandavatenda muono wavataura wandaona ndiwe chokwadi kuti musi wokunzi gogo vari kuenda kunhamo havaifana kuyambutsa mwana chirukova vachienda kusiri kwavo. Dai akayambutswa rukova achienda kwababa vake akazonzvenga kwababa vake akatogwa nemvura akaurayiwa ari akachekwa nagwanika namutangi zviri right. Baba vacho aziva kuti mwana abva pamba pani. Chero dai kwava kuri kufa kwaizosvika riri zuva iroro achifa nenzira yakadaro aizofa ari kwababa wake zvimwe azoita mutauro. Saka ndikuti sekuru ipapa pakutaura kwavo vanogona kutisiyira ngava kuvakarawa. Vatori venhau vanoenda tosara nevakarawa vedu. Handiti ipapo ngatidai so sekuru vako havana kutaura mashoko aya kuna Natezvara vataura kwandiri Natezvara vachinzwa asi havana kuti Natezvara manditi vanga vachiudza inini nyaya saka havana mhosva panguva iyoyo yekuti wakatiti zvakati. Handiti mhosva kana ichibuda inde yangu inini naivo tiri kupanana mhosva ipapo ngativachenese unless kana Natezvara vachida kuzongowanawo pekubatira mukwasha asi mukwasha da kuti anga achitaura neni nyaya kodai vanga vasiri mudhuze vaizvinzwa nani. Vanga vasingazvinzwi. Ungatongere mukwasha nenyaya dzabuda kupepa nawo. Hakuna chivanhu chakadaro. Asi kana zvazoendawo kunobebhekuna naMajor Street uko. Asi kana kuchivanhu aiwa ngatiti nyaya dzabuda kupepa nawo ndedzekupepa nawo. Asi dai mukwasha aenda akabata demo rake kuti hai ndauya Natezvara makaiti chii zvakazvakati. Handiti semunhu akabatikanawo. Unoona kuti matauriro avaita nekuzofamba BP yakaita chikwira kana kwachona zvanoita sekuru. Handiti zvona munhu akaita se akabatikana. So iwe semuzukuru mashoko ako ekupedzisira makatarisana nedambudziko nechitiko chinoshamisa chakaitika mumhuri menyu ndeyekuti chii? Mashoko angu ekupedzisira ndekuti hurumende yedu yeZimbabwe tinoiziva. Mapurisa edu tinovimba nawo. Hapana paakambokundikana nawo idzi kana kune chakaitwa nevanhu. Asi kana ruri rwizi rwauraya munhu Mwari anongojekesa. Saka ndiri kuti nhau haigoni kuti pesanisa kana kuti rwisanisa. Asi tichitoda kungotsvaga chokwadi chakaitika. Kana kuri kuti mwana pane chakamuwana ari mvura atogwa nemvura tinochiwana. Asi kana kuri kuti munhu akaita chaakaita aiwa kutonga ndekwa Mwari pamwe chete nevatongi venyika ino varipo. Ipapo apa ndiri kuti sekuru wangu kana kuri kuti Mwari ndo zvaanga akatendera kuti titi ndo mafiro ake. Isu hatigoni kurasa mwana kuti tiramwe mwana. Vanhu vanotaurana pachivanhu vowirirana. Kana tawirirana mwana wochengetwa kwete kuramba takatambudza mutumbu wemunhu. Mazuva ari kufamba mangwana kunomuka kune zvimwe topesa tane zvitunha 4-5 mumochari. Saka izvozvi zvitiri kutochema kuti dai tawana fuma tamhanya taita kuti mwana aitwe zvaanoitwa tozorodza nyama yemwana. Munhu atengeswe. Mwari ndiye anoziva mutengo womunhu kuti anodhura zvakadini nokuti chisipa pamweya mweya ndo waMwari. Price yemweya inozikamwa naMwari. Isi ndikachaja nenyama ndogona kuchaja mutengo usiriwo. Pamwe Mwari ari kuti mweya utengesewe. Saka isusu hatitarisi kuti sekuru vati ndoda kuti mwana wangu atengeswa bhadhagwe kana kudini. Izvi ndezva Mwari. Kuti Mwari ngavatonga. Iye nyakuzviita kana azosangana nazvo achatsvaga sekuru. Kana Mwari vatendera kuti shamu yaMwari yadzoka. Izvozvo ndo zvandiri kusiya ndichitaura. Aiwa muri kuzvinzwira mashoko kubva kune muzukuru angachititsanangurirawo maonero nepaakatangira kupinda panhaurwa yekushayikwa kwasekuru vake Titi kuzosvika musi wavakawanikwa. Vataura zvakare vakati hongu sekuru vangu vane pamwoyo pavanokanganisa Natezvara vanogona kunge vaine pamwewo pavanokanganisa. Asi chikumbiro chavo ndechekuti hongu mashoko anogona kuwanda asi tiri vanhu ngatigarei pasi titaurane semhuri. Mweya ndewaMwari, mweya hauna price sekutaura kwemuzukuru ari kuti ngatitaurane tiradzike mutumbi ane chekuita parufu rwasekuru vake achatsvaga baba vemwana. Pazuva ranhasi tombomira panapa tichitaurawo nevamwe vemunharaunda vakanzwa kana kuti vakabatsira pakutsvagwa kwemwana.